baba vemwana kwaane muzukuru. Iwe nemarwarire emwana aya ko muripi paziri pamutare. Anyway, mwana warobva kwaani hameno mamudenda uyu. Ndakabva hazvina kundifadza nekuti ndakafungidzira kuti mwana pamwe akaita nhumbu ari under age zvinomukanganisa brain. Ndakabva ndakaenda zvakandibohwa sababa. Ndakazosangana nemwana papaya aine mwana wake kumusana. Uri kugara zvakanaka here? Ndiri kugara zvakanaka baba. Ndobva ndasiyiwa zvakadaro. Within mukugara imomo Changamire handina kumbobvira ndaiginowa Mai Gloria panhau yemwana kana hama dzake dzimwe dzingapupura kuti haasadziwa waitraya. Pakazoita kwawakaenda nemwana kuprofita kana kuti kun'anga kwawaibatiswa hari wachideketera kuti Michael ngafe, Michael ngaguke makumbo zvichibuda pamasocial media. Zvakandinetsa kuti chiko ndatadzeiko inini, wakundideketera kuti ndife ndadini, wakutipuma uro yeye. As from there handina kuzotaura na Mai Gloria, handina kuzotaura na Gloria. Gloria akazondifonera achindituka pafoni zvekupfurikidza kunga usiri kutuka baba wake. Hamundidi, muri kundishandisa mumabhizinesi, muri kuita sei? Ini handina bhizinesi randinaro, chingoriwo chitakishop. Zvakandinetsa ndikati mwana uyu wapindwa nei? Ndakamuti Giro, kana ndiri kukushandisa usazotaure neni futi. Ndopandakabva ndamirira Changamire. Kusvikira nhasi uno ndakuzwa mudare rimwe kuti ndadaidzwa mwana uri kurwara. Asi chiwanhu chinoitwa kuti titaudzane kumba uku nemhuri iyi takaita mukoma wangu tikawatuma ndiwo ababa pari zvino. Tikawatuma kuti endai kwaChironga tinochingamidzana nawo, tizivane nawo kuitira kuti mwana pakaita chinonetsa tinge tichionesana. Kepiri kwatakafamba kwaizi mwana anoda kuti asvike mumusha. Zvese izvozvo hama dzangu dzikauya, madzikoma wanatete kubva Harare, tikapinza mwana mumusha. Mukoma wakatora ndiro wakakwira muchipfuwa wachitaura zita remwana kuti mwana wauya. Ndingangoti sezvo takaiswa papepa takati wande ndingapedzera wamwe nguva. Ndo mamirire akaita nyaya yangu kumwana. Okay, saka inizi mwana paari kubuda ari kutaura nyaya yekufa kwemunhu. Munisa muziya kuti mwana wacho akambobudirwa muripo here? Mwana wakambobudirwa ndiripo. Zviya zvekuzi ahakwe achitaura. Waindotaura handicharimembe mazita mairi unga Tinashe kunga Thomas achiti ndaibva Mozambique. Sekutaura kwamboita mai wacho. N'anga iyo inonzi Mutepai ikati ndakuda kuti unditungamire nditaurire munhu akakuuraya kwasadziwa. Nekuti isisu pageneration yedu yekukura kwedu nemadzikoma angu uri pano uchapupurawo, hatina patakambosangana nenhau yekuti kune ngozi kumba kwedu. Asi kana zvakaitwa kumashure hapana chatoziva. Okay. Izvi mwana wacho Abigail. Mwana ndambomona. Ndetauziwa nhoroondo yake medical health wise. Weutano unomboti wokudii wasiri zvichiwani. Inini handina kugara nemwana nguva yakareba. Pandaitodawo kuti ndiende naye kuhospital ndo patakabva tatadza kuzobatana namai wacho waibva wangosuduruka nemwana. Inini ndipo ndaida kutoonawo kuhealth wise yemwana kuti ngatimbosangana nemwana tiende pawadhi mutatu timboone madhoktors. Handina kuzozvikwanisa nekuti mai nemwana wakabva aenda ndo maanga atozvitakura. Ini handina kuziva kuti mwana wani. Mai, makamboenda nemwana wezvikata.
nemwana takaenda takateswa mapepa dzacho ndinawo. Mwana akaongororwa zvakawanda bodi ndare pacho ndakaenda tikapuwa tsamba tsamba yekuti ngaende kunotariswa kusikani. Akaenda kunoteswa kusikani akambozi pamwero paishoma mumwiri pakandikatenge baba wacho anozviziva ndiye nyakuti aitondipa mari yezvese izvozvo hapana kukwadokita kwandisina kuenda ndakaenda. Vanondipupurira varipo hatisikuona problem nemwana, hatisikuona problem pamwana. Taitofunga kuti mutsinga kana kuti tsinga dzake mumusoro dzakadini ngozoita kunga munhu wakubuda munhu wakudini wakurasikana. Mune chokwadi chekuti mwana ndiwo kwasadziwa here chaizvo? Ndine chokwadi kuti mwana ndiwo kwasadziwa. Dzimwe dzenguva tinenge tiri kuda kuendesa mwana kusiri kwake ari kukana kuti aende kune dzinza iri kwake. Mwana uyu hatina kuita zveaccident. Ndinoda kutaura chokwadi changa mii. Baba vakati ndiri kumba kwangu ndine mwana 1. Ndine mwana 1 mukadzi wangu asikuti akuramba kuzvara. Saka ndiri kukumbirawo chi mwana. Saka takapedza nguva 4 to 5 months svikira ndaita mimba. Ndaita mimba vandakuta kuti mimba yaita sei yabata. Takagara 3 months. Takati wadii kubvisa mimba iyi. Ndikati kubvisa mimba hazvidini hazviti. Ndakabva kunoku ndikaenda kuFalls kune munin'a wangu ndikagara ikoko ndofunga ndaane 5-6 months. Ndichimutora akati yakazobva here ndikati handina kubvisa mimba. Kobva azondifona obva afonera murume munin'a wangu muri kugara nemhuri yangu seiko aine mimba yangu. Ndikapuwa mari yetransport ndikadzoka kuno. Pakangonditi ba kundiona kwandaifunga kuti mimba yatokura so akada kuzvisungirira akandiita kuti ndakozviuraya nekuti hazvigamuchiriki pangoni ndine chii ndine mukadzi. Ndikamuudza kuti handiuyi kumba kwako hazviti ndokuti takadanana ndizive kuti mune chii mune mhuri. Ivo vakakumbira mwana chete. Kusvikira ndakabara mwana bva ndazotsvaga mushonga wekutomwa kuti ndibare mwana uyu. Mwana ndakazomubara 6 months 6.5 akagara muincubate kuburikidza kwababa vanga vandibvisa mimba. Ndasina unhu ndakana hama dzangu hadzizvizivi bati anozviziva. Ndakazotsvaga mushonga ndikamwa mimba ikarwadza ndikatakura nevanonzi baba masukuma ndakasara ndokwira pamasteps mwana anga akamhanyiswa kuincubate mwana ndikagara naye kuchipatara waitouya achitoona mwana ari mugetsi. Okay. Yeah. Ishu yedu haisi hayo iyoyo. Ishu yedu iri pekuti tauziva kuti chiri kukonzeswa kuti mwana aramba kukonzeka chii. Because izvozvi so anokwanisa kutaura here. Haasi kutaura. Asi wakambogara here nababa kana wakambogara here kudzinza rekwavo? Wakatanga kuenda achidaidzwa sekuru ati ndida kuzivawo muzukuru. Baba wakabereka baba wavo akaenda haana kurarako wakaswerapo. Ani sekuru akatoti zveshuwa uri mwana wamaiko uri mwana wepano hanzi wakangondiseveredza chi musoro. Sekuru akazoitawo mazuva anenge adaita 2-3 days here watotisiya. Kobva zvazo zvaakunetsa zvekurwara kwemwana. Ndopakazoti mwana wangu adini ngaapinde mumusha. Zveshuwa mwana wakadini wakadzika akaonana nehama dzake. Saka mabasa yaziwa haana kumbobvisa kana chinhu kumusha kwenyu kuti wakaitisa mukondo wemunhu. Wakazounza anozi marezwa. Marezwa aya wakachajwa mombe namama. Wadai wachajwa mombe inonge yakazi 230 250 nandichatondieni. But mari yakazotumwa nababa mukuru wakaenda 120. Ndiye akatumwa baba mukuru babasadziwa wakuru ndiye wakaenda 120. But tichazoya titopedzisa havana kuzodzoka futi. Wozikuona kwandiri chakati kana mutoti mwana uga ari kutaura there is no other way besides kutoti kuenda pana chiremba woita kuti mwana adi ataura then you listen
mobvunza zvinoda kubvunza mozoti nyaya yacho chaiyo mune chamunoziva here pane zvinhu zvitaurwa kana padini kana kuti hapana, then mochizoacta from there mane information kuzirai tinokanakadaika hakuna munoti muite. Saka chikudiwa panichiremba kuti akwanise kuti mwana akwanise kudiwa akwanise kutaura mozwa mese muripo nyaya iri kutaurwa iri kuti chii. Apart from kwazari kuti kwamakamboenda muri musambi pane kumwe here kwamakamboenda Mazita takaenda makati wandei, asi kwanga kuri kwechiwanhu ndiko kwaMutepfa, kumwe kuku kwaive kwemapostori. Hame kuenda takaenda makawanda, asi pakaita kwechiwanhu kwatakazoti ngatiendei kuZinatha kose Zinatha yatakapiwa nganga ndiMutepfa kuti Mutepfa ndiye wakatogona nyaya dzimuri kutaura. Because takatoenda naye anga ari pacho achiona zviri kuitika. Uyataura asataura kuti agwena saka maybe pamupinda panzira mukusanjira rikwe ndinambosumudzira kuti ndikutiti handizvereva mukuru Amfrey Changamire. yes Zita Arnold Satsiwa. Ndoti ndiri mukomana mukuru mumhuri. Ndakafamba nemunin'ina namai avo. Ngofunga pakasara, asi takafamba. Tafamba. Pane pakataurwa nomwe muprofiti achitaura kuti ngozi iripo mumushamira. Ndakati iri papi, baba wangu inini ndowaziva, baba mukuru mukoma wababa ndowaziva. Hatina dzinza rakanyanya kureba maningi. Sekuru wedu wakabereka vana baba wedu ndinowaziva. Wakauraya munhu ndiani? Apa ndikubvira kutaura ndikuzwa Changamire zvekutaura panapa. hanzi ndakaiswa asi pandiri handichapani because uyu wakura ndiri kuda kadoko. Saka imi muunganidza naye mhuri dzenyu ndese ndouya ndochuza ndega pandoda kuenda. Pane mubvunzo wangu ndisikagoni kubvunza hai ngepekuti muprofiti takabvunza kuti wakauraya munhu ndiani pavanhu vavo. Pana baba wedu, baba mukuru, baba wangu. Mazwa kuti vanongedza kati uyu unoziva unobvunzwa here munhu Chikauya, mukachibhadhora rimwe chete.
Ndiwani wewe wakaurawa ndiani? Ndiwani wewe? Itauriro kuti tione kubatsirana. Ndiwani? Dai vatikanangurira kuti ndiwani tione kubatsirana. Uchizani uri mumusha medu waizani? Waizi Peter? Unonzi waizi Peter ani? Waizi Peter sadziwa. Una 2000 ndimo zvakaitika. Ndorasikandi na direction. Makadeni kuchitaita sinzare ya sere lipo makachitaita uchiwande wande unosiwe kuti chakauya chikapiwa tora Wende. Changamira inoenderera mberi neprofesi yatakaita kuti muinzwewo. Ndakabvunza muprofiti ye kuti wakaona izvozvita muprofiti wakanongedza sepamudhuri so kuti kwete revhu yauri kufunda yori kundibvunza yana baba wako nasekuru wakaberekwa nababa wako kwete revhu iyi ndiri kutaura revhu yepamusoro iyo. Kana takutaura revhu yekumusoro kumusha kweduka inofunga tatova kumadzviti chai kuhondo yemadzviti chai uyo uri kuti 2000 manje ndipo zviri kutanga kurasana neni izvo ndakambozwa 2014 2017 apa 2000 which means baba akabata mwana uyu musoro ndiya paakaenda kuma Ndisekuru baba wangu, baba wedu ndiye akabata uyu kuti shuwa wauya uriwe kubva muti musoro uzive musoro after 3 days of up haana uta 3 days akaita chii wakatomborana Akaona zamati ndio review yemupesera iyi wakaita almost 2 weeks makaenda naye Harare baba ndikatadza kusvika ukwepo ndakusara muziya kuHarare baba akaona 2 weeks Dhora iroro zvishoma mwana wakadaidzwa akaperekedzwa nehanzvadzi yake uri kumukomana ndiye akamuperekedza azi mwana ngauya nemusikuru uyu jalo uyu ndiye akaperekedzwa ngachindi for sure wakauya nedhora dhora rinapuwa nesikuru asi tatina sikuru nababa dhora rinobva nangoti nandiridibai ndoda rei hamino zvakangoitika kondikati ndee motenge makapu nemabhuku dhora iro akandikati uzorangariro sekuru wako wakadini poshure pakazoti sekuru wafa mwana wakachema zvisikaitiki sekuru wangu wadi sekuru wangu wafa akandapa dhola here mwana wakachema dhora rakadini rakapona rakusvika wezvezvo zvatobuda musomo kuti mwana wakapuwa dhola wakapuwa dhola ringi nasekuru asi wakati atina inini nababa nasekuru tiri vatatu tatenda asi apapo chindinetsaka
munhu uri kubuda apa wacho kuti ndinipita ndipo pakundineta kunyangwe ndandakachona asi handaiita nhau yakadai zvine zvakudara handi mabuda zvemaprofita handiti zvakuda wechivanhu chaivo chaivo manje vanobatsira kuti mweya wacho unyatsotaura nekuronga kuti zvakaitika pakati zvoda kugadzirisa so tikati chechi neuku kuti chivanhu handiti masipirisi achiarongora kuya akawanda wanda but munozobata pane dzinde reproblem ndepakati moteedza izvozvo because chiprofiti chinoona zvachinoona vanhu vokwati chivanhu chakadii chakakosha pakesi yakadai ane madhesi ari kunoti amikisa pe madhesi neine vari kubatsira mwana that English go traditional tinyadzonzwa kuti mweya uri kutaura uyu taunzwisisa here taunzwa here uye uri kurongei uda kuitirwa chii kupi because handikwanisa hamuna kukwana hanzi vanoisa vana vako ka asi baba wemwana ndazwa kuti baba wemwana warozviziva kuti wakanzidaidza mwana wako auye musikana baba wakatokofa mwana wavo. Aiwa, pamusoro handina kudaidza mwana zvokuti kwanga kuri kuzina baba daidza mwana. Ndabva mukutaura nababa tiri kuti baba mwana uya akura baba andibvunza ndikati akura aripo kuna mama wake. Baba anga asitoka anga pa wheelchair anga asagona kufamba. Ndikanzi unosvika here kuno ndimuone. Ndobva ndakabva ndakumbira mai kuti sekuru wada kuona mwana. Aibva auya ini naye tinoona about kuti ani here zvichaitika kana kuti chii. Zveshuwa wakangosvika kwamhorosa sekuru semunhu anga ari pawheelchair iye ndiye akaenda pana sekuru. Wakunzi wakafanana apa nababa wako. Uri kuona manandai ukatsvaga pari because wakafanana apa nababa wako handibvunziba. That was that. Ndizvo zvandakazwa ndiri padhuze. Ndanga nditoripo takagarawo pasaidi. Because baba anga munhu wekumonita anga asitaiti kusiya ega. Ndanga nditoripo ndakatogarawo padivi nababa wangu. Dhola rakabuda muhongwe mani. Kuitira kuti munhu wese achienda kuti dhola ndakamupa here kana ndibaba. Asi ndakakapiwa nasekuru wake. Handisi kutondera handina kumbozvi No, it's okay. Nyaya yedu yasekubuda zvatikuda nyika uyasvike izwa kuti akupiwa mwana uyasvike tibatsire mwana uyo ane nguva ane nguva mwana warara pano kasingaperi. because patakapedzisira kubva kwaMutepfa kwaChigodoro aitaura nyaya yekuti ndinonzi tinashe kumusha kwangu kuMozambique n'anga ichiedza kuti ndaasahwira wako chintaura zvese toda kuti titangire pawakatangira nyaya yako kusvika tibatsirane tifambe newe. Ipapo waibva andoti handaneta ndakwedza saka hatina icho anza yatakazoona. Saka ngatingomire mbichana panzano tonoti uyo anokwanisa kusvika batsirane. Discuss TV, inonakidza zvikuru.